Simon Patrick Njoya tinotenda mambo changamirana nonzuru pande Oliver anakuya kudare ashora dare ni nyaya Patrick nyaya ndiye kuti ndinoda mari yangu iyo ndakashanda kwemakore 7 yanembo dzako chitupa nemari yedare ndiani anza Rupande Oliver ndiye asina kuya. Right, taura nyaya yuti tinzwe iye lula mari hapana kutaura pamusoro imambo chokwadi murume uyu akati chenjerese mbo pamakore 7 akashanda mari yako ipi mari ndikudawo 9,000 US 9,000 US hapana nangadai akabva aenda achiziva kuti mari venyu anozozviona pa default pamwe chete nezvidziyo zvandakasiya ne zvidziyo zvandakasiya. Asiya zvinonzi zvidziyo zvacho bva zvinyora. Oisa palisi onyora. Kuda kuti pane enda. Zviri palisi. Ndakalista. Iji ndakasiya mountain bike. $100. Indo ita zvokugadzira mapasikoro ndakasiya maspace ya $80 space maspace ndo basikoro rinokosta 100 hongo maspace anokosta 80 ndine hovhurosi dzangu 2 dzebasi dzandakasiya $16 ne batch 1 $6 5 pairs of boots to $50. Mary, boots, Mary. 5 pairs of boots to $50. $50. Uh-huh. 2 bags of fertilizer, $60. Uh-huh. 4 bags of shibag, $60. Nari for bags $60. Koya bati $65. Solar panel 1 meter $60. $60. 60. Speaker $30. Amplifier $45. Pushing tray $35. Three makumbis $90. Kozo yambachika dzewana dzadziri mabhegi and chazi kuti dzakawanda zvakadini. Takangosiyawo zvakadaro. Rudo wangu $40 chete. Three ma buckets in the about $12. $12. $12 one. Then in my dish two a wash $9. $9, Four ma poto $36. Joke $20. Joke home. $20. Three matemo and agasia $15. $15. Four mapads at $12. Ten plates $10. Mapads are four by 10. Yeah. The place? Ten my place, $10. Eight my teaspoon, $4. $4,
3 migoti, $3. Right. We are in Lord Mundibatsiro. Right. Because ndakasiya imba zvangu kitchen yandakawaka. Ndakasiya zvidziyo zvirimo. Pamwe chete nemugodhi netoilet. Ndiwo akagadzirisa. Ndi ndakawaka because akanga akandipromisa munda. Saka vazo chinjinura kuti ayo handichakupi munda ndafunga kukubhadhara. Saka imba iyi akabva atoipisa. Chiri chinangwa chekuti ini ndisazodzoke. Vari yacho imari. Zvese izvozvo imba mugodhi netoilet. Zvese izvi mugodhi ndakashandisa $300 kucheresa. Imba yakaita $250 kuwakisa. Toilet yakaita $150. Total and not peace, the Gango list as you cheat. Okay, no quiz in a total. Sagayo Utara, so go dinner and the toilet, this is Shanda Shanda Nemoqua, $9,000 day labor. Day Bozi, the Gandai Chinkita, Wuku, Mbuzi, Matoki, my boy, Nizimo, my brothers. Bozi, I ended in Shanda with Shandra, he stayed in the open payer. Saka akazochinjinura mushure kuti amangana nyaya iyi dare rekwachipunza. Dare rekwachipunza rikatisuduruka. Handina kuziva kuti vane medzi yekuti ndichikosuduruka obva wapisa chiimba iyo. Saka kana sendi raati andipa apa. Makabva sei? Nangu dzingwa. Hatina kuwirirana kubva kwatakaita. Ndakadzingwa nedare rekwachipunza. Rakati tisuduruka ipapa. Okay. Kuenda default judgment yekuti haana kuuya daratonga kuti akudzorere 9000 dzese mari koma cost izvo makost ago makost ndokwira ndokwira dollar ekuna kudai dollar kuenda dollar kudzoka plus range $3 musi kumangara ndakashandisa $3 svondola pera ndikashandisa $3 zvanzi nyaya yasipinda mudai kadzoka nhasi zvakare ndashandisa $3 saka 9 plus my salmon $35 plus 10 kuita 45 plus 9 45 plus 9 which means $54 Alright. Panoda ine 35 here when ngo 35 this is a default plus 35 mm better 89 mm saka 90 and the budget of the 35 when they sub default with andone matongera tamita nezvoru kuda kwati nenguwa yahafara azvibhadhare izvozvo kana akasabhadhara mupa 1 week abva kuona chi default okay patsurewe dare ndine chikumbiro zvanzvirise kuti mapepa afambe next week ndouya ne $35 chinzwa mhinduro mapepa chitaura nema mapurisa panze ndo anofambisa mapepa zvakaira naanovira tinotenda ndi andi robber mati madondo ndi madondo taura na madondo
tinotenda. Mupurisa akaendesa kanisa sambo. Tinotenda. Okay. Right, next. Akasinza. Ndokumbira kubvunza kuti ndinozonzwa amount yezvinhu zvandataura. Atidoku. Sara tuno sara tuedha zvakaonesa. Ni 9000 une midziyo. Midziyo yako bike 100 is na spares 80 zvese ndanyora zvandataura. Tinotenda. Sara ndoedha ndoisa toto. Kana uchida. Kana wega unogona kuzvita. Ndina ropepa. Zvakanaka iti. Ndoedha iyi. Ndozoisa muno mwiri. Tatiyeke the time, deserve the time. Zvakanaka iti. Tinotenda.